chini mwari Yesu Kristo wakatumwa You wait and see. Wonderful. Arukulenga. Vanhu veAfrica vakangodiwa chingomudai uyu. Wakaona arukulenga. Sorry. Ndakasiya zvese. Chokwa ndakasiswa zvese. Amen. Ndinondinai. Pfuma yangu Jimmy. I'm the angel of Abraham. Only Paul and Abraham in his vow. Hakuna kusua. Mulibaya mwari vanhu. Vanhu vatema. Yes, no South Africa vatema. Amen. Jimmy Makauya. Mambo era. Hallelujah. Vana mastrasi nakunyorwa. Vasiri vamwari vanotwezira. Vanolitenga. Avaiti. Amen. Avaiti. Asi vana mastraka nomubhuku ndo vana vanonzwa vachiteerera vachigamuchira vachivira muThe African Apostolic Church vachibhabhatidzwa vachisiya mamwe machechi nokuti vati kuchaita vakristu venhema, kuchaita vaprofita venhema, kuchaita vapostori venhema. Ivavo vanodinzwa, ivavo vanoya kwandiri, vauyi, avo vanouya, avo vanotobvizwa naMwari. Zviro zvakara vachinzi vanhu vako Mwari vacharwirwa, vo vese vana mazita akanyorwa, ndo vanouya. Zvino ndo vari kuuya, vese vana mazita akanyorwa mubhuku. Kunyange vava vari muchechi ipi kana ipi, kana African Apostolic Church yasvika ndiyo vanopinda. Hausi urongwa hwakarongwa navanhu kwete. Mazvinzwa? Ichechi yakarongwa nani? Amen.
Haleluya. Amen. Ndio